Yeah, I have just come here in the morning, this morning, trying to highlight certain things that happen in this life that we are living. You know, bata makia, and it kona munaka bata makia mota. Zimenguwa pa machimatambisa sizvandiri kuita izvi. Mumwe munhu anofungidzira kuti kudada or something. Hakusi kudada. Zvinoitika makizi emota anosiyana. So mukusiyana kwaanoita, kune mamwe akadai so aya anoflipa, ukapuresa apa anoflipa, ichi chobva chabuda ichi. Handiti ichi chinobuda ichi. Then kune mamwe asingaflipi or asingafoldi sezvandiri kuita izvi. Then iyaya makizi asingafoldi anogara akadai so, zvekuti vanhu vazhinji zvavanozoita manje, anochiisa makii aya muhomwe. Handiti so zvinoitika pahomwe dzematrousers, majini avo akaita seaya anodhura aya, haanyanyawo kuzobvaruka because of the material. Plus zvinenge zvichidhipendawo nehembe dzaunenge uchipfeka, but zvakaita jini rinodhura hazviboki. So zvazvinoita kii painonopinda paya muhomwe ino, ichi chekii ichi chinenge chichiti munhu paanofamba kana paanenge ari, chinenge chichibaya homwe kusvika homwe yetrousers yaboka. Zvinozoita kuti majini evanhu oru matrousers evanhu ange aine mabura akabvaruka. Saka manje munhu akazoona munhu akabata kii ichi, maybe pangava pavanhu kana pachii, zvonzi vanodada, vanofamba vakabata makii. Hakusi kudada, unenge uchitoitira homwe dzako. But nekumwe kutaura, makii futi aya zvaakanakira aya ndezvekuti anoratidzawo status. Zvakava anoti uchipinda kana mushopu, I remember pane musi wandakapinda mushopu yaitengesa matisheti akaita seaya anodhura nemashetsi kuti kana kuti sheti ichinzi 1500 1000 zvichidaro. And then wongopindawo zvako mushopu, vanhu vanokwanisa kungoti but mufesi uyu anokwanisa here kutenga mushopu ino inodhura. But ukapindawo wakabata makii yako, so handiti seangwa. Ukapinda wakabata makii, vanhu vanokwanisa kungovhunduka. Hauna mibvunzo yakawanda kana kufungira kunzi ari kudei muno, because makii akaita seaya they carry value, especially makii fanika angu aya. Handiti muri kuzviona makizi emota, so they carry value. Vana vakutarisire pasi. Okay, thank you.